Vadikani, tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Maisamba Show. Regai nditange nekukutendai, tiri kukuwanai makawanda, zviuru nezviuru. Muri kufarira Facebook page yenyu, rambai muchingoifarira. Yenyu inonzi Mike Samba Show Official. Dzimwe idzi aiwa, hadzisi dzedu. Handei. Mukushanda nevanhurume nevanakomana, dzimwe nguva nemadzimai nemamwe mapokawo, ongororo dzatiri kuita dziri kuratidza idzo kuti chiramu chiri kuitwa kazhinji nevanhu vari kuchiziva, vanoda kuita zviri kuitikamo. Vamwe vacho havasi kumanikidzirwa. Kwozoitawo chimwe chikamu chinoratidza kuti vari kumanikidzirwa kuita izvozvo, zvekuti baba mukuru vanogona kushandisa simba rehomwe yavo kuti, "Mainini, ndini ndiri kukuendesai kuchikoro," kana kuti mai guru vanogona kushandisa simba ravo rekuti, "Baba munini, ndini ndiri kuchengetai pano, saka itai zvandinodini, zvandinoda." Kwozoita chimwe chikamu chinoda kubatsirwa zvakanyanya, ndechevanakomana nevanasikana vechidiki vari kuitiswa zvavasingazivi kuti zvinorevei, handiti? Vanoita muongororo yedu iyoyi inoratidza kuti vana vazhinji vanotanga zvepabonde vachiitiswa nevanhu vekuziva. Imhirizhonga iyoyo, kumbunyikidzwa ikoko kuri kuitwa nekuburikidza kwechiramu chapfurikidza mwero. Asi dambudziko riri kuitika pakuti tizame kugadzirisa nyaya idzi ndeyekuti kazhinji kacho nyaya idzodzo dzinotsvairirwa pasi pemakapeti nenyaya yekuda kuchengetedza ukama. Asi regai nditi inini ndoda kuita declaration, Maichisamba, inoti kana ari mukwasha wangu inini adaro kune wangu Tadiwa, kana ukwasha hunopera. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Kana newaakaroora kudhara wacho, ndingatombomutora akadzoka kumba, iye omboenda kujeri. Ndizvozvo. Anenge akanganisa upenyu nezvimwe zviroto zvinenge zvine munhu zvekuda kuenderera mberi neupenyu hwake, but hunogona kugurisirwa. Mukatarisa vana vazhinji, vamwe vanosiya chikoro nekuda kwemimba, haachatozoendereri. Chero mukati anozoenda abvisa mwana pamukaka, asi zvinenge zvatoipa. Ndizvozvo, mashoko makukutu. Kana idzodzi nyaya dzekubhinywa idzi, munhu akaziva kuti anonotongwa kuti akabhinya mwana, akaita rape, vanobva vakurumidza kuti arikuda kuroora, arikuda kuroora. Mopiwa kamari ketsvakirai kuno, mopiwa kadamage. Kana mwana wenyu uya angonzi tumakore tumashomanana, utizwa. Makaiteiko? Wanano ngainge ine mufaro, asi pano tiri kutaura chiramu. Kana mabva imi, ndoda kuenda pana sekuru vatibatsire nechiramu. Taurai, nyamwene. Hanzi zvatumwa chembere, zvatumwa wabvira, kutumwa mutsago wamambo opereka nendiro, shwindwindu, nhubu, mharapatsetse ndo dziri kuita take advantage, dzichiita kunge vasingaziye. Ivo vanhu ivava havana kuzingaira, vanoziva zvavanoita. Mashoko makukutu. Toenda pana sekuru. Hanzi musavavhariridze, vari kuita vachida. Ini ndoda kuti nyaya dzinotaurwa pano, totaura vanhu vaviri, munin'ina wamudzimai nomunin'ina wamurume. Vana ivo, chokutanga, vanhu ivava vana mumhuri menyu. Munun'una wamudzimai anofanirwa kuroorwa bamukuru muchitodanwa, asi musingaiti mbwa yakangani payadyira. Munenge makamuchengeta kusvika aroorwe. Uye muromo nemuviri hazvidi kudzidziswa zvinhu zvisina maturo, kutaura nyaya dzisingavaki nemuromo wako. Uye anobva atora zvaunoda kutaura wozvishandisa. Muviri wako unoti wogara zviya kana ukaita zvisizvo. Saka muramu mwana haabatwa, haasikirwi padhuze. Toda kuyeuchidza vabereki vari kudzimba, vana baba, munhu akandoda kupinza mwana chikoro, munoziva kuti anogara mumupanda umwe chete, haaendi ikoko mwana sikana kundogara achipinda chikoro achibva muroom imwe chete kana mupanda umwe chete. Vakoma vakaenda kubasa, iye anosara nababa mukuru. Handizvo. Mashoko Toda kuti makukutu vazive ari vanhu kutaurwa vazive. nasekuru nai. Tinoda kuti zvidzivirirwe, nokuti kana tikagara tisingazivi kuti upenyu, saka mai vaya vakaimba kuti deni bwana udiki hwaidzokerwa, vaida kuenda kundora kundofara, asi ahudzokerwi. Kana umhandara hwadarika, hwadarika; ujaya hwadarika, hwadarika. Saka toda kuti vana baba mukuru nana mai guru, ndimi ana muparanzvongo kusaigona kubata vana zvakanaka, tinokukumbirisai. Chiramu chiri mutsika dzedu, chakagara chirimo, novaichigona kubata kurera vana ivava vari vaviri. Hautauri kuti baba mukuru vane nguva yakareba vasina kumbouya. Kuna baba mudiki kana bambo mudiki kana baba munini munun'una wamurume kuti mukoma wanyu ane mwedzi mitanhatu asina mboya, unoda kuti ati kudii? Iyo mashoko haativaki. Ndizvozvo, mashoko akanaka. Mbuya, ndiri kuya kwamuri nekuti sekuru zvavari kutaura izvozvi ka zvinoenda kana kunyange kuukama huye hwakareruka. Kune vamwe vanoti kana vakaona dambudziko vanenge vachitaurira vamwe vanhu vasinei navo. Unoona anenge aine shamwari yake yechirume, ndozvaanotaura zviri kukoniwa nemurume wake. Uyu anenge achitaura zviri kukoniwa nemukadzi wake, zvinogadziriswa kaikoko. Handizvo zvamunenge muchitsvaga, asi dzimwe nguva imhosva nekuzvirerutsa zvakare. Mbuya, muri kuiona senyaya yedu? Isusu tichiona ka, tinofungidzira kuti takarasa tsika nekuti taakuda kuita chirungu. Saka chirungu ichocho chakutivhiringidza semagariro atiri kuita. Vakagadzira chiramu chaa chakanaka. Saka makaona paya pa kuzvarwa kwedu isusu kusvikira nhasi uno, vana vechidiki vaakuda kuziva kuti chinombonzi chiramu chii, nekuti chakapinduridzwa. Zviri kuitika izvi handicho chinonzi chiramu. Tati chiramu idzidziso yekuti kana izvozvi muzvikoro vana vaakudzidziswa zvinhu zvakadaro, zvokuti kana maticha vachinge vari muno vanotsigirana neni kuti zvinhu izvozvo zvaakudzidziswa. Taive vadzidzisi, ndinodzidzisa baba munini unhu hwemunhurume, kuti unofanira kugara wakadai, unofanira kudai nevasikana, kwete kudzidzisa zvinenge zvakaipa semadzidzisirwo avari kuitwa nematicha. Munotaura kuti maticha achidzidzisa vana, wotoenda naye here pabonde mwana iyeye? Hazvigoni. Saka hatigamuchirei dzidziso. Ndizvozvo. Ndinotenda Mashoko nekuti makukutu ari kutaurwa nambuya. Hanzi ngatigamuchirei dzidziso kuzvikoro zvevatorwa, iyo yambotaurwa pachirungu kuti sex education inotichwa ikoko. Iye zvino muzvikoro zvedu zvirimo. Saka vamwe vanoda kunyepera kusadzidzisa vana kuti, "Ah, zvanga zvakutaurwa pamaexamba, indakana ndangotora kazambia kangu ndichibva ndatiza." Munotizeiko? Vana venyu vari kucreche vari kuzviziva ava, vana venyu vari kugrade 1 vari kuzviziva. Gashirai dzidziso, muumbiridze mhuri, vana vazive kuti kana zvasvika apa zvashata. Ndobhuya pauri, Nelson. Chekutanga, regai nditi zvinhu izvi zviri mupfungwa. Ndakamboona dzimwe hama dzakati dzasangana nevasikana mumakombi, dzabva dzatanga kuda kutsvetswa, dzafarira, bva dzazoudzwa dzasvika kumba kuti munhu iyeye ihama yako, mwana wamainini. Rudo rwuya rwakabva rwaenda. Kureva kuti zviri mupfungwa memunhu, akabva azviziva kuti hazviitwe. Chechipiri, regai nditi ukama upenyu hunoramba huchienderera. Ini kana ndichigara namukoma, ndiri kugara nababa vangu, nekuti ndikashayikirwa nababa ndaakutosara namukoma. Saka mai guru kwandiri vatoo mai vangu. Ndikatamba nawo kutamba kusina kunaka, kana ndaakuda kuzochengetwa muupenyu, ndichachengetwa seiko namai guru ini ndakatamba nawo zvisizvo? Chekupedzera, regai ndibvunze mubvunzo kuna gogo nevamwe vese kuti koshona yekuti muzukuru inzimbe yakabva kupiko? Kwaiva kutamba here kana kuti ine zvainotoreva? Nekuti vamwe vanoti Ndizvozvo, mubvunzo iwo uchapindurwa, nekuti munoziva kuti pane kaukama zvakare katinoita kanokanganisa. Ndosaka tichiti isusu basa redu pano ka nderekuvandudza tsika nemagariro, nderekuvandudza tsumo dzedu dzimwe dzisingaite zvakanaka, nekuti vamwe vakanzi sekuru muzukuru mudzimai, handi sekuru vanosvika vachiti, "Ha, mudzimai wangu akura manje, azodini?" Vobva kuti, "Inotambira murume wako." Izvozvo paukama zvakare tinogona kukanganisa vana. Hanzi kana wawana wako, wawana wako paukama pekuti mutadze kuonana, nekuti kana maitisa amainini mwana vakaroorwa nemurume vavo, varume ava vanofambidzana here? Vanotaudzana here? Munovimbana here? Ngatisangane muchikamu chinotevera.